patawirana pasi kuitika kusondoka nichavaita vanosvika pasi vari vaviri nenichaita munhu wechitatu vasvika pasi vatauda chiguruguru pamaini pedu patawirana futi pamusoro pazvo tikapa chiguruguru after experience kuchiguruguru chamira semunhu pataenda kunonyika dhambu redu patabvisa maexpense edu echiguruguru patashiyana mari yedu mune nini yangu uyu yake uya kuchiguruguru chayo pataenda kumba amangwana acho vakauya kumba vakati chiguruguru kwechedu kumaineda munobvisa mutuchi asina kutuna kumaita kuchitisa chedu tikati orit zvikanzi imimi wacho kumaini kwacho muchada kukuonana tikati posei inini tikabhinda tisembuma ndaikusponza indikamira semunhu moti mumera muchada kundiona ndava yei pandasimuka nyaya pandaenda nayo pasapo tasvika ikoko tikataura nyaya iyoyo watinini mari yacho kati asika ndichibhadharai mari noti pataina sponza ndainyora zvinhu sabhuku wawe karai basira pandati saka inini kana zvichiita murikuna kundibvisira hangu mari yandikashandisa kusponza ipa mugodi svika pari nhasi ini hangu ndikwanisa kubuda pamaini papi tada kuti ane munyaya yemafigures last time tainge takavhura mabhuku andizvo right kana ndichi kutondera nyaya yenyu imimi makavabatsira kubva paopen cast andizvi pamameters mangani papa 12 meters pa 12 meters ndo mangwa takashanda naamaya aminzi mamuchi mamuchi pakanaka ngoti unyo wani mameters mangani 70 12 meters to 70 ndo pamaishanda naamaya andindozvo ngatibatsirane tifambe nevarume ava kusvika tasvika pajudgment andindozvo mese muri munhu tibatsirei pamusoro imambo I hope utaona kuno wanzwa wakambonwa hako unongondiudza chokwadi warara basa alright mugodi wako ngori pamameters manga une 24 unechi une 24 iwe ngodi une mameters manga taura chokwadi patakuenda kwa kumapena anonyepa tivatamba muzvinhu zvake anonyepa nezvinhu zvake ngodi unechishana ndiwo waiti manager muswe manager haana kuzvunga here ngodi unechi 70 minutes iwewe ngodi wako unechi vari kutora pakudai mira kana chitanyaya yemugodhi tinomezha distance yekudai andinoze ndo zvinonzi mugodhi wako nemameters mangani right ndizvozvo une mangani yavatora 70 makatora amai avo mugodhi unyu une mameters mangani chada kufamba nemuswe nguva yengaenda tichibva pastraight tichitora zvepastraight tipinde apo tizodai ngane 12 wangone 10 meters tichibva tazovatora wapedza right tataborera maangofamba mese maatimu manje mama maatimu naimboasha ndinozvo right timbomupanzi munombokorokosa pakadaro manje amai ava nhasi uchiuya woti amai ava chibvai hakuna inini muono wangu hakuna zvakadaro chokwadi chiripo ndechekuti amai ava bude because haugonewo kuti waita mari manje ngatite meeting one waitiswa mari naamai ava nhasi maakuti amai ava ngavachibuda hakuna zvakadaro ava varume ava mafungiro angu ndekuti wakanga usina mari yakakwana watsvaga munhu anenge ane bhegi riri nani vanova ambuya vauya from 10 meters vawachova vanenge kuti vakushanda zvakanaka amai imi maakumira muchamira semunhu andizvozvo ibva mawisa muchini wenyu amai muchini wenyu unomira semunhu chakuenda kudhambu imimi semunhu muchini wenyu sechi tavanhu vangani 4 1 2 3 4 muchini 1 2 3 4 mari yavo tichienda pasi ndizvozvakashapa aiwa hongoro kwete kwete inini ndori ndizvozvo hauchakupa mukana sei ndiri kuti ndizvozvo
tingadai takatanga kunetsana tisati chikudya mari yechuma. Ipapa ndoda kuvhunza mumwe mubvunzo. Muchifamba amai, muchifamba muchichera mamu 34 meters. Makazoramba here makuposhe yechuma. Mama kunzi. Vatikashanda takaenda ndikasvika pasi nchamirawo semurungu sezvakata byangu. Pasvika pasi mari yakubuda. Vakanditi kweta kuna mari yamunowana muchiwana shenyu kudhara. Autambe nini shama. Ndinotokugaira ipapa. Patongonzi 7 hours acho itsotso. Alright, akatisiya izvozvo. Amnyingina, bhora ndinaro pana yakwadya utoizora dai ndikufungudza kunaya. Alright amai, kusemisa wewe worried kuti asina buritso maingotimba kuti akudhampa pamwe ndikugona kwana something. Nokuti kuchaita munhu anonzi chiguruguru. Kogoita munhu anonzi mamai ningi mimi. Handi ndizvozvo. Nawo tenda kuti damp. Tatengesa damp. Amaita mari handitoda kuzafiga. Asi tenge tiitaure 20 chi. Mari yakabuda taburi yakaita 23,000. 23,115. Yaane vanhu vangani. Iyo yanga yasati adisama expense. Radisama expense yekumiwa. Ma expense ashanda pachiguruguru. But tine 16,800. Yanga yaane vanhu vangani. Ine vanhu 4. Kasi mimi yakazona yasara yaane vanhu vangani. Vatatu. Ikasati ukatoshiwa ine vanhu 4 da. 4 imimi nani. Inini ava Mukwasha yechiguruguru. Vavasara change yamukuda imimi 2,000 dollars. Vavasara nechange yangu 263 yakasara nechange papi pachiguruguru. Isi yekuzobvunze kumaini ndo yekureta ndikudzinga kwaita se vakandita enda nyora mubhuku. Nokuti mari vataiva sponsor kana inyora pasi zvireka se. Sa 2000 something yasara ingere. Saka mari yakasara 1 something. 1,740 ndo mari ndayibudisa kuti tisvike pari mubhuku. Ndisina kudzoka. Haina kudzoka. Apa mimi muri partner. Ini handira kumboona ina handisi kuona ava vari vega. Judgment yangu munomuka enda uchiziya nokuti ndimi chanoshanda namai ava vari kutongodzokera pagomba semurungu. Nometsa kuti maita sei. Hatidi kuti munhu kana wafunga kuti wakura chuma chakubuda pasi wofunga kuti uyu asina basa nechakatenga kugomba. Nokuti kuti mari yebuda yakabuda pamusa paamai vakanga vane bhegi ravo ravainyima vana vavo zvokudya vachisira iwewe kuti upfeke leather jacket. No way. Ndo mafungira angu. Ende mundibatsire makati sapota ndozojudge yakakwana. Ini murume ka andisina kuwaste time nemi. Ndingoti 1,700 plus 206. Akwira dare ndiani? Mawini. Mawina. Wozika uyu murume uyu vazidya vega. Mugojonga ri pa 10 meters. Andinozve. Awa akana kwamunyaradza zvako ndozviripo. Ndinoziva kuti magweji ane kaunhu kawa nako. Pamusoro wechangamiro ndakutaurawo ndine zvandautaura. Pane weti rinonzi sponsor. Handitika sponsor ndakachera mugodhi hazvikwanisiki ende zvavari kutaura kuti ndakachera tiri tuna uyu ndina mudharawa watakabatsira nawo pakuchera tiripo 3 varungu. Ndimanager wani. Hasi manager aripo uyu murungu futi. Pamukashena makapa mari seyawo. Makapa mari seyawo. Aiwa. Pindurai zvandikubvunza. Mari kana yatikawana yavakatisira takangofanana mashezi nauyu tiripo 3 kudai. Musi wamaipa mari wamaigovana mari uyu amai uyu akatambira mari zvatikaita musi wamaitambiradzana mari 23,150. Hamafika ziva angu uyu mudhara makamutigara apa here? Yangu aripo. Ichokwadi rapi? Yanga aripo. Vakamupa here mari? Kwete. Ndakupa mukana. Muno mutine order. Taura iwe mimi. Wangwa chinyaradza mwana unenge unogona kutaura sei? Ini taura maita pamusoro dai. Zvamaitira zvese ndofunga ndazvinda ndazvibata. Asi ndine mubvunzo. Ndobasa rero ndinawo ndekuti awase murungu. Kwa wakazoti tabvisa expense wakazorwa sei demo wakatora mari yakawanda. Isusu tichizomira ne8 takadai. Iwe wari 1 kwamira ne8. Iwe wakuisa 30 person. Murume paitaura last time. Aiti ndimi manager.
inini handakudzungaira stereki ene ndainyora ndatosiya bhuku racho ndakaichotsvaka tinde ndainyora amira kana shamai munomu tinoodha munomu wabvunza mubvunzo wako pindura yamai asi sematora $8,000 maaro nepakati inini ndakatora 4,200 chiguru changu ndikatora 4,200 mukwasha wangu 4,200 4,200 saka 8,400 ndakatora handasingada kupindura ada kundinetsa ndada kuti azvinzwisise wega kuti the fourth person angachii ava vandikutaura vese ava vacheri vese ndikutaura vacheri kwete kuti kwenyu hayanetsa kugwina mari mingina tisanangura ako toda kuti pabhiso expense yacho kana wauda kuti bhise tinotanga kuweka asi tikuti still tikuti amai ava ipartner yenyu zvauda tiweke togona kuzviweka handina problem nazvo tinogona kutora time yedu kasi amai ava tikuta kuti amai ava ipartner yenyu 10 meters to 70 meters amai ava ipartner yenyu yes or no tatoona mwana wachiri wakawanda vatonditarisa munomu ndikutaura chokwadi kunyepe naye vachiri kunyepa ine shamai kunyepa ine mucheki ndada kuzochangamira vakomana vagara wawana mugoti wako hauna mari yekupekisa mugoti kana pepa hauna mari ndonotora esiya ane mari anditi chavana mangani that is secret ane mari neane ground tatindika chinji 1 totanga kuchera kuti 1 kutanga kubuda mari ndochidzinga esiya iyi vakomana inoenda kuchikoro cheka inokubatsira varume musavhare mugodhi wenyu nyaya yenoisi musavhare rombo ranga maita wasinzwa maneja musavhare rombo ranga maita nyaya yenoisi nhafu yokukakavadzana goridhe remushamba rinovhara tiri kunzwa vanhu vachinji vakuti mambo vamutivhurire mhanza chimbomira ka asi maneja munhu murungu ndipo 3 last week wanga usipo here wanga wagara pati uchiti ndiwani vanhu vanga rimo last week ndevati amirai amaikavhunza vanhu vanga sumudzai maoko vanhu vanga ri muno muna last time ndeva amaikavhunza taurai vakati chii vakabata bhuku ravo makavabvunza mubvunzo okuti mari iyi vakabogagama vakatobhotadza kutaura vakabata chii bhuku ravo vakati maneja dini vakagara ipapo sumukai mubve ipapo mukuru ndikupai simba risirenyu sumukai ndakupai simba risirenyu ende mogara kumashuro materesi hatidi vanhu vanoutsinya vana kudya pavasina kuningira kana maibata bhuku muchi muri maneja stay kuseri kwako muri maneja ndezvenyizvo kana usingazivi kutsvaga mari handisi ndofanwa kutsvagira ziva kuti iwe ndiwani next time usumudza rwako kana uda kutaura zvikungoitoa vanhu vangundibatsira kwete kutaura shamatata gentlemen ufanwa kubhadhara mukadzi mari yake kuita 2,100 something 2,000 chema tinokupai nguva yekubhadhara vakomana vakatenga chiguruguru kafe chiri panzvimbo akaita nyaya indiani enda unonyora chiguruguru ichocho achimuvha achibva ipapo kusvika pamunhu mari sobata chiguruguru atimboita fani waona kuti pazana chichanoizi takarovera munhu mombe rima rimwe zuva tamba nguva akati mamba haana basa vatadziita zvese kumurovera izvo zvari kuchema hatisi kuita zvefani tinorova ende simba ndinaro rinokugura ende usafunga kuti chiguruguru chinondishamisira kurova ndochirova ndonotenga chingwa ndina chirova ende mombe idzo dzazinde kwandiri kana chiguruguru achinde kwandichienda kumuridzi wacho ndo mashandiro atingoita munhu tinoda irestitution munhu ngaadzoke zvakanga ari wazvinonza ndataura pamusoreda inini kunzwisisa ndokwanikuda chete ndazvinzwisisa kuti amai ava murungu ndazvinzwisisa vanakafanana wazvinzwisisa asi pandikutora ndipe kuti pama 8,000 kuchizvisara ne8,000 watora 8,000 after expense vari right vari 1 aiwaka nokuti wakadzungaira usina kuteerera iwewe teerera musananguriri ndikubatsire amai chakaita kuti vatore 8,000 isitanga tisikwezo but tanzwa nechi inzeve zvakaitika amai vanga vane chiguruguru
Handiti chiguruguru chaiwana mari. Ambuya ndoda kubatsirana ndio chishamira semunhu. Chishamira semunhu. Chiwana 4000 handiti. Chiguruguru chiwana 4000. Kwa mai ava paunhu hwavo hwokunzi vari kumira semurungu vaiwana chii? Hapana kuwirirana kuti vachamira semurungu. Ndipe mapepa mwanyorerana. Hatina kunyorerana pasi. Verbal agreement is an agreement. Kana usingazivi, a verbal agreement is agreement. Kana mamusingazivi. Koiwa patikawanyorera kuti hawana. Ndosaka makavapa mari. Ndosaka makavasiya achitora 8000 yokuti wakanga wane simba racho. Maiziva kuti mukushanda nawo. Pamusoro emambo. Vakuru mune kesi iri apa? Mashoko angu andakutora. Pamusoro. Ndisabhoko ivavo. Pamusoro emambo. Zvandinoda kuedza kutaurawo mambo pamberi pangu ndechekuti mari yataurwa iyi inini uyo achitaura nonosaina handisi kuiziva, asi ndakabhadhira mari iyi. Inini chinhu chandiri kunyatsotaura mambo, inini handichada zvokuti ndinesane nemunhu, handida kuti ndinesane nemunhu. Mari iyi kana urupa warning inini here? Aiwa, ndakutadza kuzwisisa. Kutora point yako bosi. Aiwa, tausaini. Mari iyi mama, ndiri kuibhadhara because mati ndabatwa nemhosva. Saka inini asi bati apa because chinhu chinonzi sponsor asi muri dzogoma. Isu ndisinotaura. Asi muri dzogoma. Iwe ndati isu ndisinotaura. Iwe haugare kune imwe nyika uri munyika mabushu. Ndizvozvo. Mauri kumaina munyika mabushu. Uchipetera kuna Musana. Nyika ndeyani? Ndizvozvo mama. Ndeyani? Ini kutoti inini ndingatotaura kuti ndingatotadza kuda ku iwewe unoda kudya wega. Ndosiyana zvangu na sponsor. Nokuti iwe dai pasina sponsor kwasikadyi kana senti. Kana senti. Ende kuti upenye utaura zvakutaura nhasi izvi imari yamai ava. Iwewe. Pamusoro emambo. Mabenefits atinoitirana. Mabenefits kwete mabenefits. Alright. Ndizvozvo. Pava neshono kana zvisingakuzi. Zvatinoita ndezvokuti isusu zvinhu zvinobuda paground tichitengesera murungu bhaya wedu. Tsvaga mari yako. Ndatichitengesera bhaya wedu. Tsvaga mari yako uzvitengere goridhe. Iva kana vane mukana unotenga kana uchida kutenga kasiyana imari chete. Izvi ndinotochera kuno ndakapuwa inini kuti ndipindewo nguva yangu inini ndotoenda une muri dzogomba ndosvikotengesa chuma azvinzwa. Kana ndachitenga kune vanhu vangu ngandinawo vakashanda navo kuti ndikuchitenga ne55 ndochitora ne55 ndoenda nevarungu vangu vegomba toenda tichitengesa kana ne$60 tosheya naprofit yedu. Hauna chaunondiudza iwe muno ndo munyika mabushu mandazvarirwa ende goridhe nderedu. Pamusoro emambo ndakachera mugodhi uyu tichera ndimbokubvunza here. Chinhu chinonzi sponsor munhu wekuti akatora maexpense yake yaakatora takabvisa kubva mari yataishandisa timutengesera goridhe. Wangaona here mari yacho naye mwana? Ndandisina asi but taimutengesera goridhe mabenefits. Andika waiwe shamwari akaita kuti amai avazoita murungu kana masvika pabhande. Anambotaura kuti varungu mira anotaura kuti varungu hatina iwe nzeve dzakapuwa kuti tinzwe. Anambotaura kuti varungu miraka takateerera zvamuri kutaura. Amai ava kuti vazova murungu ndiani akavati kuti vaite murungu? Saka muri kutaura kuti amai ava vakauya vari sponsor pamain pen nechiguruguru chavo. Ndibva masainana kuti chii? Hatina kunyorana pasi ataurai zvamakataurirana. Takati isusu chiguruguru ichi kana tatakura dhamu muchange mobvisa expense kubva yatashandisa. Handitika mabvisa expense toona mari yasara. Handitika mochizomirawo semunhu. Wapedza iwani. Alright, ndapera. Asi ava vakazotora mari yavakabvura pakati. Kasonzwa imwe yekuzomira semunhu. Chimboteerera shamani. Chiguruguru chine mari yacho. Ndokunzwisisa kwatiri kuita isu. Chiguruguru hachine nekuchera kwenyu
chimwe chinhu chatouya pabasa penyimi chinosheya chene chega izvozvo here chiguruguru chinosheya chene nokuti chakatanga ava mai avakauya vasina chiguruguru ndobva vaita vazvimirira vakazvimirira ndobva machizotaura imimi kuti no amai mukakwanisa kuwana chiguruguru chinomira semunhu ndobva chavabva chamira kasemunhu nokuti dai chakauya neniwo zvangu tichibva kuno ava mai vasiri ndo vakaya chiguruguru ndaitongosvikomirawo semunhu Alright, agatichipedza nyaya iyi. Agatichingowabata iye panonaka vanhu. Alright. Amai akatora $4,000, $8,000. Handizvo. Makaripota kupi? Kuti amai ava vati vabvuta mari. Takutongovhara nyaya. Iwe uchena unosaina because haipinduriki. Simuka unosaina. Zvakaoma. Ndipindurewo. Makaripota kunani kuti tatorwa $8,000. $4,000 yavatora is an extra mari inokwanisa kuripota because tandaona kuti expense yavo tikushandidzana kwa tikaita na mari yavo tasara ne$260. Alright, yange kawandisa still mari iyo yange kawandisa. Vaifana kudzura $2,000 kwamurimi, $2,000 something dollars. Kose musa kuripota kuti $2,000 something kaidzoke amai matora mari kawandisa. Ndo tizokonana nawo ndo mangwana chipata unenafu mnyingina usavhare mhanza yako iyo endai munobhadhara $2,450 kubhadhara mai avo munobhadhara nenguva yakakura sei handisi kupai nguva yakareba nokuti chuma mukutochera izvozvi kutaura kunongochera kunyepa kwatinomapamusoro mapoints atinogaya pamaini akadzikira taura ndatisandawo panguva unobhadhara rini taurire hazviiti vapei mari vachinayo akomana vapei next court so 11 ende mushanda zvakasimba ndikuona muchishanda makuseni masikati manini kuti mari iwe ini chandingoda chiri kutaura nawo sabhadharo iwewe Oscar tumika enda unonyora chiguruguru mafungiro angu ndekuti ngatigadzirisei muwirirane mushande zvakanaka nokuti amai ava mugone kuvakika mafungidziro amu kuita ende ndakada kuti kubvunza rimwe mapepe paclaim utoti tine goma hapana pamusoro emama una ririwo chimbomira katipindura zvandokubvunza iwe munoma una floor wasungwa iwe une mapepe kwewe atauraka nematrubhisi andikasainisa ndikandikuudze nyaya iyi ndindutoita chimai ndikuudzika mugota ndongorowani 32 miles dzirapo saka kuda kuti taurire chii dzanga chichafambirwa nahonorable bushu zvakanyanyisa ndanga ndichokuprotectai kuti musaendeswe kumba musadzingwe handi ndopana chikashaira unodya mari wakavata nyarara zvimwe zvinhu ii ndinoziva zvese history papana kana nebepa pai tuturu makosi tungonetsanawo zviri kupindira ningi zvipindira ningi kenisha pai chinde zvangu isu chingodayoka vana vedu ndovaridzi vazvo kunyepe 36 maowners emaclaims kunyepe ende ma 36 I don't remember zita rako ripo unonzaniwe auko takukudza chokwadi I'm very sharp when it comes to za zvinhu izvozvo handidi kunyora pasi ndonyaya dzandogara everyday nokuti ndonyika ndotungamirira saka chindudza kuti zita rako riri pasi chikasha hapo alistiyo ndangokupa vashoma vacho ana kamba avapo pamusoro yechangamiri zvakanaka ndinoda kuti muwirirane chiteerera kamunyin'ina ndoda kuti muwirirane dai murimi mati mambotoyanana sei ava ndaambuya vakwa ende ndikufungidzira kuti umwe hautori narespect kuna aritezvara wako bhozi kamari kana yakungobuda munhu ogoti tandakanopenga ndikufungidzira kuti hauna hunhu kuna atezvara wako zvakanaka kuti mushande zvakanaka gorite rinyi rambe chibuda zvakanaka munyin'ina neeji yako iyi uzokura uitova tinoverenga muno muvandoziva vanoshanda zvakanaka nevamwe vane mari dzavo mugomo imomuye muitiri ngori pamadispute kudyiwa mari wazvizwa zvandataura unobva kupi mushoko ndokwaunobva
mala aya uri mwana wangu kana uri mume mwana wangu ugara mushamba ndogara mushamba shamba nyama uri muzibu mangu uri mwana wangu wasingomara izvozvo ndizvo zvisingade zvekuziva ndokumusha aiwa wakazvarwa upi mukombo mukombo nyika ipi kumiungo Mozambique. Anyway ndakubatsira wanaiwo kama kuti muyanani izvozvo kana muchida tokupaino kugara kuseri kuti nazotaura nyaya iyo zvakanaka tapedza judgment yangu haichinji 2000 and something 2004 50 cents andizvozvo mobhadhara ndapedza shamari masainaka paimswa 11 wouya shamari kana uda wotenderera kuseri kuti nazotaura newe wazinzwa hapana vasazivisa maenda munomaina zvakanaka makaita noise ikoko samoni uri kutera kunodzoka futi